nobva wasvika pakuti manje kana zvakadai hatikwanisi kuchengeta mwana muno muchipatara nokuti mubhedha wainawo vanhu vari kukuvara vakawanda, budisai mwana. Saka zvakandiremera kuti ndizive kuti mwana vari kuti ndimubudise ndomuisa pai, ane catheter nemukuvariro akaita, haagari, haagoni kumuka. Saka zvadaro hapana chakabatsira. Vakati aiwa, mubhedha unofanira kutoti upinde vamwe. Obva ndakatanga kutaura kune veukama kuti ndouya nemwana, mwana handichazivi kuti ndoita sei. Ndava kugokwesenda still zvinhu zvakaramba zvakangooma. Mwana unoda madhaipa, unoda mapamba, hakuna unoshanda, tese tiri pamba. Kumba kwacho kunotori nezhara, pasina chaingova ndechekuti ndaingotiwo ndomutova-tova. Bhonzo racho rakavhunika iri kumusana rakachinjika kudai. Saka rinomurwadza kana akavata rakabaya pasi. Makumbo anenge achigwina, akagwina musana unenge uchidavira. Saka zvinhu zvinenge zvanga zvakangondiomera nenyaya yekuti kokuinda hapana, mari hapana. Baba vari kumusha, baba vanotozvigwarirawo. Saka havakwanisi kuti vafambe, vakanzi mapapu avo akakanganisika plus mwoyo wakazvimba. Takatengesa mombe iyoyo. Saka hapasisina zvokuti ndongori panguva yakaoma. Nyangwe mwana wandoti ari kuinda kuchikoro form 2, form 3. Handina kana pekutangira, nyangwe zvakati handida bhuku hapana, unotongorega. Saka zvinhu zvinondirwadza kuti ndoita sei mwana uyu kuinda kumakomba aiti azamawo kubetsera. Saka nobva zvarambawo. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Tinoziva isusu kuti vanakomana, kunyangwe mwana uchinge wapedza chikoro kana kuti pamba pasina zvekubata, munhu unoenda kunoshava-shava kuti utsvage cheuviri. Asi kumhuri kwaMuzenda, mwanakomana wava nemakore 21 akati aenda kunoshavawo, kuri kuenda vamwe vakomana vechidiki vakaita saiye kumakomba kana kuti kumakorokosa. Ikoko akanosvikowirwa netsaona. Nhasi uno tina mai vake vatoda kuti vatitsanangurire kuti chii chakaitika kumwana uye ndezvipi zvatingakwanise kubatsirana pamutoro wavainavo pamwana akakuvara zvakadai. Mama, makadini henyu? Tiripo makadiwo. Tiripo. Tauyawo kuno kwataona mukomana akangorara. Mungatitsanangurire here kuti mukomana uyu ane makore mangani, anonzani? Mukomana uyu ane makore 21, anonzi Tinashe Muzenda. Chii chakaitika mama kumwana? Mukomana uyu akaenda kumakomba kuti kutsvaga kuti tibatsirike nokuti kugokwe kwakaoma, nazvino hatina kana kutombokohwa. Saka kana muchiti kumakomba munorevei? Makomba eyaya kwakaenda mwana? Makomba ekorokoza aya anongoendwa navana, zvokuti kana mwana akangosvika pakuvhiringika kuti torarama sei, achiona zvinenge zviripo pamba, mwana akangobudawo akaenda. Saka aenda kumakomba uku, ini ndinova munhu akangozosheedzewa kuti mwana wava kujenera ukugweru. Izvi zvakaitika musi wa29 Mei. 29 Mei. Zvaitika musi wa29 Mei. Ini ndakanetseka kuwana mari yekuti ndikwire kuenda kugweru kubva kugokwe. Saka ndakazoenda kunoona mwana musi wa30. Ndaenda kunoona mwana musi wa30. Madhoktors akanditi mama, mwana anoda scan yeMRI. Plus mwana vane mapiritsi avakanga vakanyora nekatheti yaainayo kuti akwanise ndoya vakati ndiyo inobata mabhonzo. Akavhunika mwana. Saka zvinhu izvi zvakandiremera kuti ndizviwane. Nokuti kumba kwacho kwakuchingoriwo kumba. Iko zvinezvi taakutotaura zvekuenda kuchipatara ichi, zviri kunzi zvakafamba sei? Chii chakaitika kumwana kumakomba kwacho? Imi mazotaura nemwana kuti nevamwe vanhu vakutsanangurai vari kuti chii chakaitika? Inini ndichihwa neakauya naye akamuperekedza. Anoti mwana bhunga ravo rakadambuka, ravaishandisa zimugomo rokutora matombo pasi.
saka radambuka rakanosvika rikamurova musana ari mukati. Saka ramurova musana, pane hwani akapinda. Apinda mwana unonzi akarohwa musana akagodama. Saka vakakwanisa kumusunga nobva vamubudisa panze. Vamubudisa panze. Iye anoti kubuda kwandakaita panze hapana chandaiziva. Vadaro nobva vaenda naye kuchipatara chaiya padhuze kuSlovenia ukoko. Nobva vati endai nemwana kuGeneral. Ndo maindiro akazoita kuGeneral. Apa akanga abva Gokwe aenda Slovenia. Aenda kuSlovenia. Kumakomba. Saka ikoko kwava ikoko ndakatangawo kutaura neveukama. Asi veukama zveshuwa pakanga pasina kuti zvinhu tikwanise kuzviwana. Kwakaita mahwani akabetserawo. Nobva takwanisa kutenga chikapeti nechekugarira nechemuhuro nemapiritsi aaimwa neparaseti yaaibayiwa. Saka zvadaro nobva vanditi mama pari kudiwa skani nokuti hatisi kuziva kuti mwana akakuvara sei. Saka vadaro kuGeneral kuya ini plani yekuti ndiwane skani ndanga ndisina. Nobva wasvika pakuti manje kana zvakadai hatikwanisi kuchengeta mwana muno muchipatara nokuti mubhedha wainawo vanhu vari kukuvara vakawanda. Budisai mwana. Saka zvakandiremera kuti ndizive kuti mwana vari kuti ndimubudise ndomuisa pai ane catheter nemukuvariro akaita haagari haagoni kumuka. Saka zvadaro hapana chakabatsira. Vakati aiwa mubhedha unofanira kutoti upinde vamwe. Ndopandakabudisa mwana uya. Nobva ndakatanga kutaura kune veukama kuti ndouya nemwana, mwana handichazivi kuti ndoita sei. Saka vakaunganidza zvimari nonga yakaita $60 yekuhaya mota kuenda kuGokwe Center. Ndava kuGokwe Center still zvinhu zvakaramba zvakangooma. Mwana unoda madhaipa, unoda mapamba, hakuna unoshanda, tese tiri pamba. Kumba kwacho kunotori nezhara. Saka zvinhu zvakandiomera. Kusvika ndachemawo futi kune veukama. Nobva vanditi kubva ipapo muna Mei imomo vakakwanisa kuunganidza mari inoita $600 musi wa23. 23 mwedzi upi apa? Wapera October. Saka kubva pakuvara mwana Mei kusvika muna October mwana makanga mungori naye Gokwe pasina rubatsiro ruripo? Pasina. Chaingova ndechekuti ndaingotiwo ndomutova-tova. Bhonzo racho rakavhunika iri kumusana rakachinjika kudai. Saka rinomurwadza kana akavata rakabaya pasi. Makumboko anenge achigwina. Akagwina musana unenge uchidavira. Saka zvinhu zvinenge zvanga zvakangondiomera nenyaya yekuti kokuinda hapana, mari hapana, iyo vati review after scan. Saka paskana anga asati atorwa angasina pacho paunganidzwa 600. Paunganzwa 600 iyoyo ndo pandakasimuka nemwana kubva kuGokwe kuenda kuGeneral. Ndaenda naye ndakabva sepaGeneral pakanzi hapana skani yacho, vanga vagara vati hapana. Nobva ndaenda kuMSU ndokwandakanotoresa mwana skani. Ndatoresa mwana skani ndakabva ndaenda manheru acho kuGeneral musi wa23 uyo. Nobva vanditi mama manonoka kuuya, mwana wenyu uyu anga achifanira kuti asvikire kuoutpatient. Ini semunhu akanga angobata rere kuti review after scan. Zvikanzi manje modii? Ndikati aiwa munomubwera handina kana hama, handizivi kana kuti ndoindepi. Nobva vanditi aiwa mwana tomisa pamubhedha asi munotovata makagara. Ndomaitikira zvakaita. Nobva ndavata ndakagara. Nobva vanditi imi momuka muchienda kuoutpatient uko mondoona veikoko ndovanokuudzai kuti modii. Ndamukira makuseni iwayo. Nobva vanditi mama munotobhuka, kana mabhuka tokupai date mozodzoka moona author. Ndikati maiwe kana mari yekuti ndidzokere handina, saka ndoita sei?
zvikai mama pana pachengetwi vanhu tokuisai pai pese apa pamuri kufamba nani ndimi mega nemwanakomana yeye wamufamba naye? hongu Baba vari kupi? baba vari kumusha, baba vanotozvigwarirawo, saka havakwanisi kuti vafambi, vakanzi mapapa avo akakanganisika plus mwoyo wakazvimba, saka ndingori 1. Saka zvadaro nobva mozwa kana uri pana vanhu pana anongokuti dambudziko ramunareri mama, chiuyai henyu mumirire musi wa29 muri pamba pangu. Ndo zvakazoitika kuti ndigare gweru kusvika musi wa29 wandakaona ota. Masangano nemunhu akangondihwirawo tsitsi kuti ndigare pamba pavo. Mozwa kuti zvinorema kugara nemunhu ane madhaipa, ane pamba, asingamuki, zvinorema. Asi vakangonditambirawo ipapo, vakandichengeta. Vandichengeta kudaro ndakazoenda musi wa29 nobva ndaona ota. Ota nobva anditi aiwa mama, nyaya yenyu iyi, mwana musana, bhonzo rakarogwa iri rakanovhunika, nobva ratsikirira spinal cord. Saka roda kuti rinde kuna Euro wonorita operation, woribvisa parakatsikirira. Saka imi ndai kuparire nyatwa. Saka ndanzi ndai kuparire nyatwa futi, zvakanditorera mazuva kuti ndikwanise kusvika kuparire nyatwa nokuti handisina mari. Ndanjimboti kuda pamwe zvoitigwa kugweru ukoko. Nobva ndagara. Ndofunga ndaingowanawo vamwe vaiuyawo nyangwe pamba ipapo ngoti $10. Vachingodaro kusvika ndakwanisa kuuya nemwana kupi kuparire nyatwa. Ndauya kuparire nyatwa ndakasvika. Nobva ndawana pana majunior Euro acho. Nobva nditi mama, mwana wenyu uyu nguva yareba. Mamuri paine mwana. Ndikati kutotambura, handina kana pekubata. Kana kuti ndizivo ndodine mwana handizivi. Nobva vanditi manje zviripo ndezvekuti imi moenda nemwana uyu kurehebo. Kana maenda naye kurehebo, vonodini? Vonomuitisa maexercise vodini? Munotaurirana ikoko, pano tatomubudisa taziva kuti ari kurehebo. Nobva ndati zvimari zvasara ipapo, nobva ndatora mota. Semunhu asingagoni kugara pauchi, asingagoni kudi akangovata. Nobva ndaenda kurehebo kuya. Ndasvika kurehebo, ndopa vakanditi pano panouyiwa munhu abhuka. Ndikati saka ndoita sei? Zvikanzi ndo zviripo mama, hamungouyi. Saka naye akanga anditakurawo uya akangoshayawo kuti saka mai havandiendepi navo. Ndopa ndakaonawo wakanditambira kuti ndigare pandiri pano. Nobva vazonditi chiregai tichimuka tinde tinohwisisa kurehebo kwacho kuti vari kuti kudii. Ndopa ndakazoenda navo kurehebo, vakati aiwa isu tinobhuka munhu, mibhedha yakatozara, hatikwanisi kumutambira nekuti mibhedha yakazara, plus tichida 450 pamwedzi. Ini mari yacho zvakare handitorina. Chero vakakwanisa kuti vandifonera handina, ndinokori munhu. Saka ava vekuparire nyatwa vangu vanditi musi wa12 mozodzoka moona senior Euro. 12 anuyu 12 November. 12 November ndo pandamuka nobva ndaperekedzwa pandigere pano kuenda kupi kuparire nyatwa. Taenda paya Euro akanosvika akaona akati mwana wakakuvara. Saka mwana zvaakakuvara panodiwa simbi dzekuti timuise bhonzo rake iri. Asi bhonzo saka kana muchiti riri kutogwadza zvechiwa rotogwadza nokuti rakabatana rakangofonyoka kudaro. Saka roda kuti kana toisa simbi totorikwachura futi. Toisa simbi kuti akwanise kuti azoenda kuruwa unenge atoiswa simbi, nokuti akaenda akadai akwanisi nokuti bhonzo rinomugwadza. Saka vadaro saizvozvo zvikanzi mama motsvaka mari yesimbi. Simbi dzinoita 1560. Saka kuti ndifunge kuti 1500 yacho ndineiwanepi, handitorina. Veukama vari kuti hatisisinawo, nokuti kwavakazama neniwo kubva kuma 600 escan. Nyangwe zvinowo kuudza handichina. Ndosaka ndichikumbira kuruzhinji rweZimbabwe nevanongondinzwawo kuti ndibetsereiwo.
ndozviripo. Mwana mati ane 21 years. Ane 21 years. Iko zvinezvi kubva Mei paakuvara angori akavata saizvozvo. Akangovata, mwana akangovata. Tanga tine mombe 1. Mozwa upenyu hwokukuvara kwemwana kunodiwa zvakawanda. Chikafu chaicho futi hapana. Zvinenge zvinzi mapiritsi ayo kufana kunyaradza magwadzo. Yakabva yangopera ende gore rino redrought mombe yacho haina kuita mari. Makatengesa mombe iyoyo. Takatengesa mombe iyoyo. Saka hapasisina zvokuti ndongori panguva yakaoma. Nyangwe mwana wandoti ari kuenda kuchikoro yeform 2, form 3. Handina kana pekutangira nyangwe zvakati handida bhuku hapana. Unotongorega. Saka zvinhu zvinondirwadza kuti ndoita sei mwana uyu kuenda kumakomba aiti azamawo kubetsera. Saka nobva zvarambawo. Saka izvozvi mune mapepa ari kuratidza kuti mwana akaenda kuma x-ray uye zvamainyorerwe nana chiremba. Mapepa ndinawo. Ose aripo. Chiripo chisipo ndechekuti saka mari yacho ndoya ndisingazivi kuti ndoiwana sei. Nokuti pandiri pano ndakangochengetwawo. Ende zvinhu zvakaoma kuchengeta munhu akadaro. Dzimwe nguva chubhu inodambuka. Ichubhu yekurasa mvura inogona kubudisa mvura napadivi. Wongozoona yaerera. Saka zvinhu zvakandiomera. Nokuvata kwaakaita ikoko. Wakatoita maronda. Nokuvata. Kumakumbo uko kwakaita maronda. Zvokuti kunotodiwa futi mushonga wacho wokurapa maronda aya. Anonzi mabed sore. Apa pandowa naro riripo. Paakarohwa akadaro musana wacho uno pakabuda bhonzo. Wakanosunda futi apa. Nobva pabuda pakwedera kuno pane bhonzo rakadai. Saka zvinhu zvakaoma. Nyange ukada kuti umushandure. Anongoridza mhere. Zvaunonyatsoona kuti mwana ari kurwadziwa. Saka ndichichemawo kuruzhinji rweZimbabwe. Neari kundinzwa wakanditeerera. Tindinzwireiwo nyasha vanhu vaMwari. Hakuna rubatsiro rwatingati rudiki chero patinenge tawana. Kunyangwe vakuru vakati atsunya arwa. Iko zvinezvi rega tizwe mama vatipe nhamba yekuti munokwanisa kuvabata uye kana paine pashova patinenge tinapo nhamba dzeIco Cash. Mama mungape henyu nhamba dzenyu kuvanhu? Nhamba dzangu dzinoti 078 43 7 5520. Dzichibudisa zita rekuti Elizabeth Machaya. Tiri kutoitenda nechekare nekuti tinokuzivai muchigona, tinokuzivai muchiita zvakanaka. Nhamba idzodzi dzataurwa namama tichange tichidziburitsa zvakare pachivhitivhiti. Tinoziva isusu vanhu vemuZimbabwe tiine moyo munyoro. Pakawanda patakauya vanhu vachikumbira rubatsiro, tikaita chirwirangwe, tikarerutsa mitoro inenge iine vanhu. Tinashe Muzenda mwanakomana wechidiki akanga ati oendawo kunoshava. Asi aenda kunoshava kudaro zvakaunza njodzi mushure mekunge akuvara musana. Iko zvinezvi tauya pamba pavari kuchengetwa. Taona mwana akangorara ahana kana chaanoita. Sekutaura kwaita mai vake kuti zvese zvavakanga vainazvo. Mombe imwe chete yavakanga vainayo vapema kuhama dzakabatsira kuti akwanise kutorwa skani iyoyo. Iko zvinezvi hama dzaedza nepadzinogona, havachina pekutangira. Mapepa avatiratidza ari kuratidza mari iyoyo yakanyorwa iri kudiwa yekuti akwanise kutengerwa simbi kuti akwanise kurapwa. Iko zvinoizvi kunyange paakarara iko zvino mwanakomana ava namaronda. Kurehab kuruhwa kwacho kuri kudiwa zvakare mari yekuti kunyange aiswa simbi iyoyo anofanira kuenda kurehab kunofanirwa kubhadharwa zvakare mari. Pano pavari vari kuchengetwa zvokuti chikumbiro chedu ndechekuti tiite chirwirangwe kuti simbi iyi ikasike yatengwa, mwanakomana akwanise kurapwa uye mutoro uri pamba pavari kuchengetwa uve unoreruka. Tinongoramba tichiuya kwamuri kuti dzimwe nguva hove haikwanisi kurarama pasina mvura.
hove nemvura zvinotogara zviri pamwe chete. Saka iko zvino mai kuuya kuchema kwavari kuita kwamuri mhuri yeZimbabwe, vari kuziva kuti imi ndimi mvura yavanokwanisa kurarama vari mairi. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe.